So that ndakabata mukadzi wangu nechikomba. Basa yaru. Ana kuti. Saka tuziva sei manje. Hamira. Ndau. Aiti iwe apsapringise makumbo. Ukunzi wakabatwa uri chikomba kachemukadzi wauyu. Ndizvo. Pamusoro da. Inini handisi chikomba chemukadzi wake. Zvakaitika ndezvekuti ndaibva kumiwe chitobvawo kwandaibvawo. Ndasangana nemukadzi wake ane shamwari yake parodhi. Inini handine tuma supa yangu, ivo vakadzi vangu vane tudoro rwavo twemvura twetu. Ndasangana navo parodhi. Vakanditi give. Wona kwauri kuenda. Kuri kunaya. Kwa mvura iri kuuya. Handeipamba pani peshamwari yangu akumbowanda chivura. Mukadzi wake uyu ari kutaura nezvake. Ndagara ndinonwa nedoro naiye kabodzi tagara tinonwa tese doro achitoti tikule tichitandara tese kubhawa. Saka tasvika pamba paipai takagara pamba peshamwari yake pai. Tagara kudaro takatanga kunwa doro riye mvura yakanaya ichibva yakasa. Mvura ichikasa pamba pai amai wepamba apa pataivatira vakabuda vakatirega ndinotsvaga chi mamwe tuma supa ini ndichita ndakuenda because kwavanogara vavo handiko kwandinogara inini. Amai ava vachibuda takasara nevana vavo musikana hamene vanenge vasikana vese patova nemwe musikana akatokura. Takagara paimba yavo yekebhini kumboni pacho pane kebhini ne2 rooms. Takagara pakebhini paya. Saka ava vakomana avo vakasvika vari 2 iyeyo nabankuru vanhu wandiwo vakarora sisi wemukadzi wake wari kuti mukadzi wake wacho vakasvika. Takagara mubamembe vakasvika nekurova dho ranga rakavhurika mupinda. Vakasvika nekurova dho ranga rakavhurika chani takagara mumba rakavharika zvaro. Rakadzoreka pane gepu zvesinsi kunze kwanga kwabva kunaye kwaipfuna. Vakasvika nekurova dho. Akarova dho handi uyu akarova dho de mukuru tikati ndibankuru wacho sinsi wakarora kumwe chete. Vachirova dho angosvika nekundibaya nebhodhoro panapa. Achindibaya nebhodhoro akandibaya ndiye mukuru wacho anga haiona uyu baba mukuru. Baba mukuru achindibaya nebhodhoro. Ini ndofunga ndakangosimuka ndatanga kuchema ndakati chii atanga kundirova ndiani iye mukuru wacho. Pandabvunza ndakati ndai goridhe wandikabvunza ndeuyu ko muri kundirwisa ndaita sei. Uyu ndopakati ndiwe give bapasi achitaura uyu aindirowe bapasi musiyei ndigive uyu ndikule tembo ava havana problem avo. Takadzi aiwa iwe munhu wodzinga ndazara ropa ndisisaoni. Vakatondiromba byangu izvi ndakatoinakana chandikwanisa kuita. Uyu akabata akutopikiritsana kubata uyu mukoma wake wanga auya naye wacho. Mukoma wacho akati aiwa zvakutaura izvi hazvisiri izvo. Ngatiitei sei? Ngatitorerei munhu hembe ndiyo ichaita humbowo. Mukoma wacho akandidzipa pahuro izvo zvipadzimira. Akandidzipa pahuro uyu akatora hembe yangu akaita kubvarura kudai. Kandiwo humbowo wacho. Saka vana vaya vanga varipo vakamhanya pakabva vakangaripo vakati kune munhu ari kukuwadziwa kumba uku. Time dzakasvika since wasati wasvika uyu mukadzi uyu wacho wakuyu akarova bamukuru wacho nekapu gazi rakangosimudzawo. Tisiyai munhu wakandibata pauyu. Siyai munhu mukunoerei munhu. Uyu akatoti bapaso naimakuwadza munhu. Uyu ndigipi mwatomuziyo. Vakadzi aiwa hazvisiri zvauita sei zvautaura. Vanga vakadhakwa ini ndanga ndakadhakwa. Saka time dzakazosvika vanhu vakanoshedzwa kubhawa. Ava vakomana vari 2 vakabva vaita sei vakabva vanyakadii vakatiza. Watiza vakabva vaenda kupolisi vakanoripota. Bamukuru uye achiripota achiti ndarova musoro nekapu ndabata chikomba nemukadzi wake nomunin'ina wangu. Inini ndakasisa kugona kana kuona ndakaswa mvura ndakazotevera kupolisi. Kwanga todoka bo ndakazofonerawo dzimwe hama dzakauya dzakazotakura kuenda kupolisi. Ndasvika vanaitwa mapepa anaitwa advocate. Wewe ukundikuwadza wewe ukundirova. Akazonditsvaga akauya vataenda kupolisi. Ende pandikaenda kupolisi ndichinyoresa ndakanyoresa uyo ukundirova. Uyu handira kunyoresa.
Because uyu aitobata zvishua zvandikaona ndega kuti ari kuita se ari kubata but uyu ndiye munhu andikuona. Tanyoresa uyu akazotanga kutaura akuchema chema nekuzivana kwatinoita kanda kuwithdrawa case akandirapisa akandipa mari yemushonga uyo kundikwadza foni yangu yanga watsemura akaigadzirisa ndikati hola since nyaya yanga yamuze yakudare kutari yafanonge yakafunda last week but vanhu vanyasi yakonisekana kufamba kana kubasa panoimasaveni akatopa chichemo kuna achikoro kwakaura. Saka uyu chakakwanisa akabvarura hembe akatora kepi yangu nanhasi ndizvo zvaainazvo tikati ndoo nyaya yangu nemukadzi wake achinenge ari nayo utakuti apakanizve kuti mukuru mukadzi wakwake 2019 ndidika vamukuru vako vaye 2019 handiti iwewe unoyaramba kutilesi ako famba pandikatotanga unosvikawo musiwo but kamwe kacho kanenge kati kuririrei asi inini munhu angatomira sawitness wangu sepamba pandikatanga kusvika anova ndiye pamwe muridzi wemukadzi hozi ndiye munhu wekundishedza kuenda pamba papo muridzi wemurume uyu ndiyanga akwanisa kundipupurirawo mukadzi wakeka mukadzi wake Akanti hapana hiki anakwanisa kuya ndio apale kwa mna zora na mkazi wake lana nakabari ipapo hamundisira kuziva kuti ndiri kutondera kuti tuna age twacho but ndakaona pane kamwe kanenge kakati kurirei asi ndisingazoziva kuti kanokwanisa here kutsanangura kana kutaura amanira kuninga kuwata amaya nzimba yo kuwata madzimai tu kadzawo ndinare wati Chikomba ndikazwa wamba dai Chakaitika inini ndiri kwa David kurufu kunonzi kwa David Keswa ndiri kurufu bankuru wangu wacho akutaura nezvavo vakandita bamini onai amegwenyu wakupopota kumbo uko wakufunza kuti pamwamhi nomunhu wandinaye kuno ndakati ndipei foni nditaure naameguru vandati ameguru bankuru ndinawo ndikuya nawo kumba kuzovasiya kumba. Saka musi wacho tanga tahoresiwa mbeu yechibage. Saka namenini mudzimai wangu ini namenini wawo ndivakatakura mbeu yambankuru achienda nayo kumbo. Saka ivo manje vaigara kuti pamwe kuenda kwaita kumbo kupopota kwaita madzimai avo pamwe kuda kwakaita bankuru achienda kwadzana inogero ameni munin'ina wawo aenda noudza chisisi wake zvisiki zvekuti bankuru wabuda uku kwangati nawo. Saka iyo pamwe vanenge ane madhire vanenge vachiitawo musaidhi. Saka kupopota kwaita mukadzi obva wacho kuti waende kumba wega mukadzi wakupopota ndikati handi ndikuperekedze bankuru ku saka ndikati handi bankuru ndikuperekedze ndikusire ichi pamba. Ndasvika kumba kwaambuya vatasvika kubvunza tikawo abari bankuru aibvunza manje ambuya kuti mai ana menini vari kupi handi inini zvokutaura kuti ndikumwa hwahwa handisi kumwa hwahwa ndotoenda kuchechi. Saka wabvunza pepa ini hanambubvira ndataura naambuya ndakangoramba ndirizi tikanzi wabuda panapa wakwidza kumiwa kati alright bankuru webva tati handi kumba kwenyu ndokusiya ini makadzi apa mona munogona kusvika kumba kwenyu muchiita noisi vatasvika kumba kwabankuru vatangoona dhoo rakavhariwa. Saka kupopota kwaita bankuru kwekuwe mukadzi wavo unofunza anga achiteera kwaDavid kwekuwe. Saka kavanzi vachipopota hanzi naiyo maiguru akazondudza kuti pandakavanzi vachipopota bva ndamhanya kumba. Saka pandakasvika kumba nhauri ndamumba kwangu direct ndakagara muchisango pari pamba pamwe wavo vachiti kuti wakaenda kumba nokupopota kwaita vaitoziva kuti vairowana. Saka ini ndakuzosvika kumba kwekwebankuru vandidai ngachitendai kumiwa kwekweti tsvagani amenini ndasvika kumiwa vatatarisa mabhau mese handinakuona munhu. Saka panga pane 2 shamwari dzavo dzaitotamba redhiyo vashedziwa nabankuru zvikanzi KwaMambo here amakeira zvikanzi handina kuvaona mona zvikanzi vauya kwandiri ndandirovati sisi zvikanzi bhudi dai chinzwa nguva aripo panapa handingakuhigirei uri mwana wame yangu ndamutopo wedu wakafanana
handingaite se handingakuigirenda inyatsa kudzeto alipo but kana wachiuya kunoka wasati waita sei wasvika ndikati ahorai nguva iyoyo abva nopedza kana kuti 5 minutes takamira ipapo pauya munhu akutaurwa weimba uyu akabereka mwana wemukadzi wangu inini mucheche kumusana ne6 months but ati honai mwana uyu ndowangu uyu but atuma sisi waya rinoti sisi waya ndikati ende munofeya kuti muridzi wemwana ari kuri wewebva aenda vata komada moya mega muridzi wemwana ari kuri zvikanzi naiva waya havana kukwana kuda kutaura chokwadi ndainyaya kuti vanga vasiya ava mumba zvikanzi vari araundi vari kuuya saka apo akadzoka achitudza kuti vari araundi andi inini bva ndaudzawo bankuru ndikati bankuru kuya kwaita ava nemwana andi zvikureva kuti madhamu wangu ari kumba kwevani kwemunhu uyu atori nemunhu waanaye but ini munhu wanga anaye wacho handina kuziva kuti ndi uyu mona but abuda kubva kweti timhanya ava wese takangowasiya kamira havana kuziva kuti tikuenda kuri takangoti handei but abuda zvishuwa kubva kweti timhanya takasvika takamira pakona yembe but hanzwa vanhu kutaura mubedroom andi cabin yange iri 2 room takasvikira kuset bedroom ndokwanga kune karodi but audza bankuru ndati nyararai handi tinoita tinonoka saka patakanoka mukadzi wangu ndiyakadayira adayira achiuya kudhoba nkuru akaita kunge munhu anonoka zvishuwa bva apusha dhora anga rakavhariwa bva aita kurowa negumbo bravhurika pandaona mukadzi wangu achibva mubhedroom pamubhedha uyo akatogara pamubhedha mona mumba manga musina kana mwana mona ndopandikati ndaimbonzwa nemakuhwa kuti iwe kudana nemukadzi wangu nhasi ndaita sei ndazvibata saka bankuru nehasha dzangu anadzo wanga wakadhakwawo watanga kurova munhu ini kuti ndichiita hasha stereki dai ndakaita hasha dzokutoti ndabata mukadzi wangu nechikomba dai kutora kunopa munditori kujeri but ndakapiwa munamato inini kumasoro kuti uchasangana nemuyedzo but muyedzo iyo itoti uikunde andi muyedzo yototi uikunde usarowe munhu mupama andi usatombofokarwa munhu mbama ndandaona kuti ukapa munhu mbama unoenda kujeri zveshuwa ndakanzwa kuzara mumwoyo mangu but ndakangozvidzora mukadzi wangu svo ndakapera kauya uyo haana kuuya but kapezisa nhasi inini ndanga ndiri kwaDavid ndokwanga ndakugarawo nenyaya yekuti mukadzi mashuka yakandiudza kuti ndichikwanisa kuti ndigare naye kuziponza zvangu kumusiponza but ndaida kumirira kuti kumhangara kwandikaita dare tozonyatsa kugadzirisana mudare kuti mwoyo wangu usununguke mudzimai wangu inini handisi kuziva kuti chamukonesa kuya chii togara tese but inyaya yekuti ndine 2 vakadzi saka ndinoti ndakaenda kundoendawo togara tese isaka wadi kuya uchimutora nyange unoto vakadzi shamwari handi kudari kuyo zvinoinopera sei abva kunomwe mukadzi kuyenga ari wega ichokwadi moyo akuona osuramba ndenano vairi ototi imwapo oyo mwapo nokuti umwe chito kwamusiya auzoita chanhonga chitina here umwe anobva akotisa uyu ari kusora bodzo racho wega mambozona wazonzi akaitaura asiwo ukazoti musiye atemba mazimu atembere handinambodaro chandakaita inini ndaitobata bankuru kuti ichi chikomba andi takachirwisa abhana chati kuita isusu ini chandakakwanisa kuita nguva yacho ndakati ndikuda hembe dzake adzimai ako makapfeka here munguva iyo madzimai angu anga akapfeka asi murume uyu ndandakasvikisa trauzi muno chakaitika nguva yacho patakasvika iye achimira pairwisana bankuru ndopayakagadzisa trauzi machita inoboy inonoa mukadzi wako iyoyo nyaya yako ine maburi ingwana atara kuti mudzirombonwa tese handimbomwana iwawa ende kutoonana ndotokuonana naye mukufamba nemunhu anengoshandira kumiti endanoewitness yako nokuti nyaya yako yakasimba wazvozanzitaura nyaya yako yakasimba nenyaya yemundo ina wanga wagara pamubhedha womunhu nyange usina kuita sei naizvi aona nearara nemunhu
abvisa hembe neasazoona kukana kurara munhu wakasiyana zvakafanana nokuti mutemo wacho unoti mukadzi wamabiyako ndaambuya kungopinda mubedroom nomukadzi womunhu chete zvadhako. pana ichiti